Maswera sei hama dzinodikanwa. Ndangoti kune vatyasvinura hongu tinokwanisa kumboti taurei. I hope muriko vakasvinura. Nhau yandafunga kuti timbotaura nezvayo ndedzimba dziri kutsva kumatepa-tepa kubhindura. Kutaura kuno izvozvi tiri mubhindura. Tiri kuedza kutedza nhau iyoyi kuti tione kuti iri kufamba sei. Naizvozvo kana paine vane mibvunzo, ndiri kuona macomments ari kuuya pamavhidhios ayo akawanda, vanhu vachida kuedza kunzwisisa kuti zviri kufamba sei. Tiri kutobva kunzvimbo iyoyo izvozvi, kutosvika kwataita pane maactivities anga achiitika ipapo. Saka ndonyaya yandada kuti ndingokupai kaupdate mbichana. Ndakwanisa kubata Mambo Chief Negomo ndichivabvunzawo kuti zvakamira sei. Chief wakataura kuti in as much as vachida kuassista, but kune vanhu vakawanda vari kungopoliticize zvinhu zvisingade politics. Naizvozvo vari kuti ivo vari kuedzawo nepavanogona kuti vanhu ivavo vabatsirike kubudikidza nevanhu vava vakatumira kuti vange vachienda kuedza vakatumira maprofita vakaedza kuti vaende kunobatsira vanhu. Naizvozvo ndonhau yatiinayo. Kana paine vane mibvunzo, mukana ndiwoyu wokuti ngetichikurukura tichitaura tese. Makadii zvenyu mukoma Abdul Muketiwa, zviri sei? Nevanji iwewe imhosva kusatokupa ma-t-shirts, kwete t-shirt, ma-t-shirts chaiwe Drumas, because uri mumwe wevanotera Drumas Media zvikuru sei. Ndinoziva hangu ndichakundikana kuti ndinge ndichitaura mazita enyu mese vanhu vari kutumira mamessages, sezvo atowanda kana kuverenga. Izvo zvinogona kuita kuti discussion yedu iende nepadivi. Ndichangoedza kutsvaga mibvunzo yamunenge muchibvunza. Otherwise muri sei henyu mese? Ndinovimba ndiri kukuwanai muri vatano. Zuva ranhasi hakuna kunyanya kutsva dzimba. Nhasi kwatsva inonzi mipanda yaya majurowa avakaisa ehuswa ndo hwani rarohwa nhasi nemoto. Ndingati ndo mamiriro akaita zvinhu. Then vanhu vazhinji vakanditi neshamba, enda ndionodhila nemasvikiro, ndionodhila nemaprofita, zvichingodaro. Saka nhasi ndaenda navo hongu. Asi chandoda kukutaurirai hongu, tiri vanhu vakasiyana, vane zvitendero zvakasiyana. Asi ndoda kuti nditaure ndichiti I'm so worried the way ma-Christians amunotuka nawo, the way amunotuka nayo chivanhu. Tese tine mutupo tinozviziva. Ko hapana here mamwe mawords ekuti tinokwanisa kushandisa tichiti vanhu ava ngavanamate, vanhu ava ngavadai, pasina kuti chivanhu mweya yetsvina, chivanhu it's a sin kusanganisa muprofita kuti abatsirane pamwe chete nen'anga kana kuti nesvikiro. Ini ndoona sekunge ma-Christians muno kunyanya kusadzora mawords, muchinyanya kutuka zvitendero zvinosiyana. Let's accept kuti takasiyana mumafungiro. Ndiri kutaura hangu ndichibhesa nemacomments muri kutumira pamunenge muchipa macomments paya. Hanzi namukoma oro ndisisi P Murau, ko n'anga dzamunomboshanyira hapana vanobatsira here? Hongu varipo, ndosaka taendawo nhasi nevamwe. Ndo update yandati ndiuye kuzokuudzai. Saka ndinotenda zvikuru nerutsigiro rwamuri kutipa.
ndiri kuedza kutasamwa mubvunzo zvakare. Kune vari kundikwazisa andiripo makasimbawo henyu. Ishe achiri kutichengeta kana tisati tarohwa necovid, tisati tarohwa nemoto yetinoti aiwa tinotenda Mwari Ishe vanotichengeta. Uyezve kune avo vanogona kunge vabatwa necovid, kutongotedzera zvinodikanwa. Ndiri kuona rate yacho yezvinezvi zviri kukwira kudarika zvayakaita pekutanga paya, saka kutongotedzera zvinodikanwa, wakazvikwarantaina kudaro kutsika hakusi kuguma kweupenyu. Ndiri kuona hai nhamba yacho covid yechi yakutongoita kunge flu, asi nhamba iri kukwira every day. Asi chikuru kutedzera zvinodikanwa kuitira kuti tinge tichirarama nguva ndefu. Right, zuva ranhasi taenda isusu nevamwe sekuru, taendawo zvakare nevamwe madzibaba. Now nhau yavataura yakasiyana nemaonero nemafungiro atanga tichiita nguva yese. Pataurwa zvinhu zvingangoita zvitatu. Zvinhu zvataurwa nevanhu vataenda navo zvinhu zvinokwana kuita 3. Chekutanga, panonzi pane musharuka wechikuru, murume akafa here, akatsakatikira mumusha imomo. Vanhu vacho vese vataura kuti hongu vanoriziva nhau iyoyo. Munhu uyu hanzi nhumbi dzake hadzina kugovewa. Saka I don't know kuti zvakafambiswa sei. Ndobva vatora nhumbi idzodzo ndokunodzikanda mumvura. Dziva rakakandwa nhumbi idzi rainzi raigara njuzu rinoyera. Saka pakakandwa nhumbi idzi dziva rakabva rapwa. Ndo problem number 1. Problem number 2. Zvinonzi vagari venzvimbo iyi pane zvavakaita zvisingadiwe nevari pasi. Gomo riri padhuze dhuze rinoyera. Saka zviri kunzi pane zvavakaita ende vari kubvuma zvakare kuti hongu pane zvakaitwa zvakatsaudzira zvisingaenderane nekuyera kwenzvimbo. Ndo chimwe chechipiri ichocho, pane zvavakaita zvisingaenderane nenzvimbo. Naizvozvo ndo pari kubva rimwe dambudziko revanhu. Mondiregerera ndikuedza kuverenga at the same time ndichikupai update. So ndo imwe nzvimbo iyo, ndo rimwe dambudziko iroro. Then the last one, ndichakuudzai, ndavhiringika ipapo. Ndiri kuverenga message ya mukoma wari kuTexas. Hanzi vadi kumboenda kune Zinatha, ndiyo nzira inoshanda pajambwa rapinda vanhu kumatepa-tepa. Tingati izvo kuenda kwataita nevanobatsira ava ndo pati yakutoitwa yechivanhu. Ndingati vataenda navo vacho vasvikotanga vakumbirira, havana kuda kungosvikotanga kupinda. Vataurawo zvakare kuti hongu vanhu vari mukomboni iyoyi makazara varoyi, but varoyi ava vasiriwo vari kukonzeresa zvinhu izvi. Vakagotaurawo zvakare kuti hongu kuna vanhu vakaromba, asi kuromba hakusiriko kuri kukonzeresa zvinhu izvi. Zvinhu izvi kutadzwa kwakaitwa kuvadzimu, kutadzwa kwakaitwa. Hanzi nzvimbo iyo yavanogara iyi ndo chechitatu. Nzvimbo iyo yavanogara padyo nayo paisigara pachiitwa chivanhu. Chivanhu ichocho chakamira kuitwa kare kare. Uyezve nekuzotadzwa kwakaitwa uku zvabva zvaburana nevari pasi. Saka vataenda navo vaenda vakanokumbira kuti vari pasi vadzore tsvimbo. Uyezve pachiwanikawo mukana wokuti
vagadzirise zvavakakanganisa. Regai ndimboverenga macomments andiri kuona. Hanzi pakaiswa hembe idzo chief havana kuzviziva here, ndopavaifanira kugadzirisa chivanhu zvisati zvasvika pazvave. Sorry vekugrupu, ndanga ndisina kunge ndatsanangura kuti taakumboenda live. Vazivisei vamwe vari pagrupu kuti tiri live kunoku timbokurukura. So ndo nhau iripo vedwe, ndo zviri kuitika. Now hongotaudzwa kuti maproblems aya ndo paari kubva. Mubvunzo mukuru ndewekuti vagona here kumisa kupiswa kwedzimba. According kwavari vari kuti hongu vamiramira, ende vane vimbo yekuti moto hauchazoenderere mberi. Kana chiri chokwadi, aiwa varume ava chabva tangovaunza paprogramu, tombotaura nezvazvo. At the same time tobva taita kuti vanoda kubvunza mibvunzo vabvunze kwavari, uyezve vanoda kuzobatsirwawo vawane mukana wokubatsirwa nevarume ivavo. Asi semaonero angu, maybe it's because tisu taenda nevanhu ivavo, ndaona sekunge vagona kufambisa basa racho. Ndo maonero andaita. Asi anyway, tinoda kuvapa mukana wokuti vatiratidze kuti ndizvo here kana kuti kwete. Asi chandiri kufarira hangu kuvanhu vese vari kutaura kuti vari kuedza, tazombovabvunzawo zvakare kuti ko naimi muri kutitaura zvamuri kutaura, ko vakambobata vari sei, vakagonawo kusvika papi? Munhu wana ataurwa nezvake ndimadzibaba vakabatsira. Hanzi hongu madzibaba basa ravo vakariita nemazvo, asi pavakakonewa ndepekuti vari pasi ndo vakatsamwa. Havana kutanga vanokumbira kune vari pasi kuti dambudziko iri ripere, otherwise ivo zvavakaita hongu vakagona. Ndinobva ndatonderawo zvakare vaitaura kuti ndauya ndiri wani, kuda ndo zvakaita kuti vakurirwe, nekuti mukatarisa fanikisa nhasi chaunga changa chakatozarisa. Chakupa hedu vhidhiyo racho, asi problem yatazoita pakufirima ava vachigadzira ndo takonewa kuti tinyasowana mapictures because kwenge kwasviba, it was already dark. Saka ndo update yandangoda kuti ndipanane nemi izvozvi. Nekuda kwekefyu tatadza kuti tidzokere guta raHarare, saka kutaura kuno ndiri mubhindura. Ndo nhau yandangoda kuti ndikuzivisei. Naizvozvo ndakukwanisa kuti ndinge ndichienda kumacomments amuri kutumira. Hanzi dzimba idzi dziri kungowanika dzave kutsva here? Hongu dzimba idzi dziri kungowanikwa dzava kutsva, ende dziri kutangira pamusoro. Ende izvi zvokuti hanzi pane munhu ari kushandisa girazi, pane zvinhu zvakaitikawo tiripo, tichitoona kuti imba iyo yaakutobvira iyo. Kwakumhanya ikoko muchiedza kudzimura mototi imba iyo yaakubvira. Dai ari munhu aiita izvozvo katakatomubata kuti iwe, kana nemakamera atakasiya takaisawo pasi so tichirekodha, tingadai takanhongawo munhu achiita misikanzwayo, but chokwadi ndichongoti dzimba dzaingopfuta. Saka regai tione mune ramangwana nakuswira mangwana kuti dzicharamba dzichitsva here, sezvo paine basa rimwe rambobatwa. Ndofunga ndanga ndichipindura nonzi Philmon Maziviye. Charity sanangura hanzi bva kana zvaita tinotenda Mwari. Tinoimba kuti zvaita hatizivi. Ticharamba tichikupai update tiona kuti zvamira here zvechokwadi. Mike, dai moto wamira shuwa vatambura vanhu ava, it's true. Talent chakonza, ko idzo hembe dzakakandwa sei mudziwa, asi mufi akanga asina hama here? Hongu anga asina hama, saka vakazoona kuti dzainge dzisingakwanisi kugoveka. Hamena akapawo advice yekuti dzinoda kuiswa mudziva risingapwe.
but dziva ringe risingapwe racho ndiro remanjuzu. Saka zvinenge zvakatsamwisawo zvakare vasikana vemadziva. Sokostina hanzi thanks. Saka kunoera. Yes, kunoera. It's very true. Mavis vazobatsira 5 mahara. Aiwa, vabatsira vari vairi uyezve havana kubhadharisa hongu mahara. Tichazoona kuti zvinobudawo sei njuga dzacho. Enji, yes, let's hope zvinoita. Sasha hanzi saka vaya vekubata vakabata chani. Hatizivi ipapo, but se nzvimbo yanzi yakazara vanhu vanobata-batawo varimomo semukomboni zvinoitika izvozvo. Saka hatizoti chaive chani uyezve chaive nechinangwa chipi. Zvikanzi naYolanda Ngubeni, kana iri nhau yeZANU-PF Maya ndakurara. Zvabva kupi nhai Yolanda? Handisi kuziva zveZANU-PF zvamuri kutaura kuti zvabva nekupi. Hapana ambotaura zvepolitics apa. Lloyd, zvinorwadza is true. Fortune, vane shamba, ndinofarira the way you report news and your genuineness as far as fair reporting is concerned. Ndinotenda chose, asi mukatotarisa pamacomments anyorwa nhasi izvozvo, pane mumwe munhu ataura kuti neshamba anongowawata ngaadzidzire kuripota. Mukatoenda pamacomments munozviwana. Anyway, maonero edu anosiyana. I hope ndicharamba ndichidzidzawo kuti ndigogona kuita zvavari kuda kuti ndinge ndichivaitira. Iro zita ndiAzurera, how is it pronounced? Ko ivo vangagokanda hembe dzemufi sei mumvura munhu wacho anga asina hama here? Hongu anga asina hama. Charity hanzi asi next time chief ngavagone kugara nevamwe zvakanaka mumaraini. I think chief havana zvavakakanganisa kutaura chokwadi. Ndinotori neaudio yavo vaenda varekodha pafoni, handifungi kuti vane zvavakakanganisa. Kuti vanhu havana kuda kuita zvaidiwa nachief. T Sibs hanzi tipewo video sure. Aiwa, tinokupai. Mike, madzibaba vaya vakati vakabata vakataurawo chokwadi sure kuti ndaita pandagona asi ndiri ndega. It's very true. Mike Mukoma, tinotenda nebasa ramuri kubata, muri kutigonera. Ndinotenda chose nerutsigiro rwenyu rwamuri kutipawo zvakare. Zvinoshamisa izvi dai pasina paita vanobatsira Mukoma Lloyd. Hongu chokwadi. Beauty, ko chief nhasi vanga varipo here? Kwete, vanga vasipo, havana kukwanisa kunge vachiuya. Charity hanzi maita basa Mukoma vedu, rambai makadero basa ramuri kubata iguru. Chief chaiwo vakazvitadza asi imi mauda kundirovesa. Rekedza ndisiyane nekomenti iyoyo. Enji, ko hembe dzakakandwa mumvura dzakakandwa nevatorwa vasiri hama yemufi here? Hongu, it seems zvakaitwa nevatorwa. Primrose, mhosva imbiri apa, hembe dzemufi dzakaraswa uye dzakandorasirwa panoyera. That's very true. Plus hanzi pane chivanhu chavaigara vachiitira panzvimbo ipapo chisisaitwa. Gresham, shame Mwari pindirai. T ndekupi uku? Tiri kutaura nezvekumatepa-tepa neBhindura. Mike Sibs kumatepa-tepa Bhindura. Hongo chipindura. Okay, ndanonoka kuuya online. Nyaya yehembe iyi yakamira sei? Vakakanda hembe dzemufi mumvura, asi hameno chivanhu chavakaita chavakatadza kuita. Mumvura yacho, mudziva racho rakakandwa, hembe idzodzo munonzi munoera. Saka vakabva vaburana nevasikana vekumvura.
Patricia, muri kuita basa rakanaka kutizivisa zviri kuitika munyika. Asi nyaya yemoto inotyisa chose. Moto hautoiti hanzvadzi, kutaura chokwadi. Zvimwe zvese tingatambe nazvo, but panoti moto apa isusu ndakatongopaka mota at my own risk ndichizwa kuti inotogona kungoona yakupfuta, but ndoziva hangu kuti kana vari vakatsamwira nzvimbo, varidzi venzvimbo havazokuwadze isusu vaenzi. Mavis Dzvuke, tinongonamata kuti zvaita vanhu ava vanga vatambura shuwa, ichokwadi. Susan Mwamuka, SND, wabva wandifungisa umwe munhu ainditi endi. Thanks Susan, wandiyeutidza zita rangu, uri seyako. Tate Tillers, timu yekubata zvinhu marovarova avo timu yakubata zvinhu marovarova avo mukuru wangu. Tinotenda chose nerutsigiro rwenyu. T Andrew neshamba ZBC. Ndakuziva. Ya mukoma ati ndofunga mune makambani amashandiro akawanda, hongu ndaiveko. Tinotenda nerutsigiro rwenyu. Tendai, yes, urumwe mutsigiri zvikuru weDrumas Media. Zviri sei mukoma neshamba, pari kupisa apa? Ndapa kutenda, ichokwadi ichocho, pari very hot. Takudzwa, chief vane 4, is it 4x4? But vakatadza kusvika panzvimbo. Ipapo handinyasoziva hangu kuti vanayo here mota kana kuti havana, kana kuti iri kufamba here kana kuti yakafa. Izvozvo handina hangu ruzivo. Rumbidzai Kafurama, hazvisi zvinyawu here? Handizive. Ndokusiyana kwezvitendero, kamukati chinyawu chashata. Ko vacho vanotamba zvinyawu vari pano vachakuti ichi, musanditangire hondo dzandisingagone kudzimura. Talent, munondigonera mukoma. Thanks for updates, Drumas Media, taking you to another level. Nyson Filmon, vaifanirwa kutsira pasi hembe. I don't know kuti zvinoitwa sei pakadaro kana munhu achinge afa. Ndinotenda kana paine zvaitwa mukoma neshamba, tava netarisiro yekuti zvichapera. Ichokwadi ichocho. Josiah, mukoma tinotenda nebasa renyu nemwoyo une rudo. Simbai muchiti zivisawo. Ndinotenda chose. Dai wave munamato mukuru wandipinzawo denga iyoyo. Charity wadzoka zvakare, hanzi ndachema zvangu. Uchiona vanhu vakaita kupeta maoko kutopererwa, zvinorwadza zvemoto izvi. Funga kuti ivo vacho vari kuitirwa izvo kana vapererwa, kweisu tinenge tichiona futi tinobva tapererwa more than. Then Lloyd, zvinoda vanhu haungazvikwanise mwana wamai. Basa unobata zvikuru, ramba wakadaro. Munamato wedu ndewekuti dai paitawo vanobatsira kuti zvipfuure. Ko chief vanozorambirei kuuya? Havana kuramba havo, vati havana kuramba, asi kuti vanga vakangoti batikanei, but vatumira vanhu vavo. Chief vakatumira vanhu, tinovimba vanenge vatoendawo. Henry, hanzi nazviko zvikomoyo ngavatame. Ndambonzwa munhu hanzi gonzo rikapinda mumba ungatize imba yako. Zvikanzi mukoma Henry, so vasikana vemumvura ndo vari kupisa here? Ipapo zvinenge zvikunzi zvasangana, vari pasi vakatsamwa. Vasikana vekumvura ndo vari pasiwo zvakare. Saka it's possible. And hanzi vepasi vakatsamwa vanoita minana, zvese vanokwanisa kuzviita. Saka otherwise vanga vakutongopisa dzimba kuti ibvai kana musinei nesu, saka ibvai panzvimbo pano. Plus imwe nyaya ndoida kuti nditaure panyaya yevagara famu iri. Vanhu vazhinji vari kubvunza, hongu raivere murungu akabviswa paland reform, minda ikapiwa vanhu. Asi ava vari mukomboni havana munda wawakapiwa, vakangosara vari panzvimbo iyoyo. Tingati havana
havasi kurima, vari kutoitawo minda yekukumbira apo neapo kuti vange vachikwanisa kurarama. Jacob Matsveru, saka zvazopera sei? Hatisati tazva kuti zvapera here? Zvanhasi ndo zvatangokwanisa kuona. Ava vari kuroya kumatepa-tepa, please ngavasiyane nekuroya. Ko iko kuroya kwacho vanenge vachizowanei? Ya sure, vanofanira kusiyana nekuroya. Nyasha Wanda hanzi inga nhai inga nyaya ihombe mukoma. Ndisaka imi hamutyiwo here kusvika pane zviitiko zvakadai? Zvichokwadi zvinotyisa, ndozvandachitaura kuti taitotya kuti pamwe mota inogona kubvira, asi kana uri mutoka ukatobata pfuti wakutoenda kuofrand wotonoona kuti wakutamba iri kurira. Saka dzimwe nguva in as much as tichitya unozongopedzisira wati aiwa regedzai tingorova basa sebasa. Mukoma Abewanzi, ko vakatsvirwa nedzimba pari zvino vati vawana rubatsiro here? Aiwa, rubatsiro zero, hapana kana. Inini ndatombopowa hangu mumwe mvura yekunwa yandatengawo kuchitora, otherwise hakuna help inotodarika mvura yandapawo munhu iyoyo. Golden Magona, zvamaita tinotenda chose. Takudzwa mukoma neshamba, makapenga, keep it up, tabva kugrupu redu. Ndinotenda mukoma Takudzwa, tinotenda nerutsigiro rwenyu. Inonzi home and away support yenyu, tinoitenda zvikuru. Beauty Mukonorwi, hanzi chokwadi mukoma muri kuita basa, fanika isu tiri kunze kwenyika. Ndiri kufara nekuti ndo pandoona zviri kuitika kumusha, ndatenda hangu. Tinotenda hanzvadzi Beauty, uyezve kana wakuya uine chingwa utiigirewo. Sokostina Mukanyaka, ko akavaudza kuti vanorasa hembe dzemunhu ndiani? Tizive ipapo. Inyaya yangotaurwa, ende haina kutaurwa pajekerere, yenge ichitaurwa panga pachiitwa matare acho, asi vagari venzvimbo iyi vabvuma kuti hongu vari kuzviziva. Zviko Moyo ndo hanzi chi ndo ifarira Drumas Media, ko uya revai wekumvura akazodini? Hanzvadzi nyaya yarevai tiri kuedza kuiteera, asi dambudziko ndekuti kure. We are talking of not less than 540 kilometers from the capital city. Saka update yacho inogona kuti tinetsei kugara tiinayo. Vanhu kwavafonera havadi kunyatso kutaura chokwadi, ndozviya zvinozoita kuti tiende panzvimbo, asi nekuda kwemaresources tinoomerwa kuti tinge tichienda ikoko tisponsewo kavanhu nhaye veduwe. Mumwe munhu paipai akatoti tidzokorerai nhamba dzenyu dzeiko keshi, ndikadzitaura ka10 hapana kana senti randakaona. Pane one akazongoti kandirawo ka$10, aiwa sando dzako. Charity Sanangura, hanzi up group racho topindawo sei nhai? kuWhatsApp group zvatinoita isusu ndezvekuti unotumira screenshot inoratidza kuti yaisubscribed member weDrumas Media. Wangotumira screenshot iyoyo panhamba dzedu 0714903747. Ipapo wakangotumira tobva tatokujoin subgroup. Ipapo pakanakira kuti kana uine mibvunzo, uyezve tinokanda kuti nhasi tina nhingi, kana uine mibvunzo yauinayo unogara wabvunza, toita sei? Tobatsirana. Derek Shamu, dai mwari vapindira, very true. Podcast yevanhu, hanzi Drumas Media way ahead of ZBC. Ndinotenda chose, ndinotenda. Ndanga ndina reporter weZBC wekuno, Tapiwa Machemedze, masikati ano tichitokurukura hedu nenhau iyoyi. Saka akazvinzwa anogona kunditsamwira kuti wakuita sei. Humphrey ngava vake
with marata, uswa is always a fire hazard. Hongu uswa hwagara huna kunaka, asi kumamisha ngati bvume ipapo kuti vanhu vakawanda vanonyanya kushandisa uswa. Uyezve apa mukomboni ka vanhu vasiri kuziva kuti life yavo ichamira sei. Dzimba dzirimo dzezvidhina apo neapo, but you know kuti anything can happen to them anytime, since vasiri kushandira anyone panzvimbo pavari. Peshi King ndiwe mumwe support weDrumas Media. Mukoma Andrew, how can we help? Peshi, uri kurova kuyamura isusu veDrumas Media here kana kuti kuyamura vatsvirwa? Then ndokwanisa kuti ndikupindure toona kuti tingabatsirane sei. J, tinotenda, thank you. Tate, tinotenda hama muri kufamba nebasa. Sure, imba yasekuru vangu yakaita samu zviri kuitika hama yangu kumasvingo kwachivi uko ma1. Zviri kutoitika here izvozvi? Tiudzei kuti kwachivi papi pacho tinozvionerawo ka ikoko kuti zvakamira sei. Lucas, pakaipa mukoma, zveshuwa hapasi kuita. Angie, there is more to this mukoma Andrew. Like what? Tell me. Rumbidzai, rambai muchitipa update mukoma. I know the place, ndo ndakambokuenda. Tinotenda we will try our level best kana ma resources achitipemita. Shamiso, zvinokana zvoparadza nevasina mhosva zvaakurwadza. It's very true. Nyasha Grace, kana vasina minda ngavatame vachiva penyu, vanofira vasingazivi. But it depends kuti because mapurazi evarungu aigara vanhu vakatanga kugara kare, so handiziva kuti vanenge vaibva nekupi, uyezve kuchine vanhu here ikoko kwacho kwavaibva nako. Nigel, sei mukoma Andrew, aiwa ndizvozvo wasvika ndadai kutoneta, voice raakutoenda, ndakutoda kuti ndichinge ndichizorora. Hanzina Shamiso, dai vabviswa munzvimbo imomo, wakuda kuvasimudzira mhepo. Mona Lisa, hanzvadzi yangu zviri sei? Drumas Media, dai mabata sekuru vaya vepavidhio title yenyu inonzi Svikiro nemadzibaba vanoshanda pamwe chete. Hongu ndamboiona comment yako iyoyi. Ivavo hatina kukwanisa kuvabata, mumwe wavo wakafamba, asi taenda futi nevamwe vanoita almost the same thing, madzibaba vanoshanda zvakare nesvikiro, asi timu racho vachiri vapana. Asi isusu hatidedi kutarisa age, tinoda kutarisa basa ravanenge vachibata. Let's hope vabata basa chairo. Makomborero Delma, mudhara wangu, keep it up, watching from Cape Town. Kurusei ku Cape Town, ndoda kumboyo ndimbonopindawo munyanza dzati tinongoona mapicture vedu tichauyawo. Charity, saka side range richitsvariye ndokwaigara mufi wacho here, oro ndiko kuziva kwacho here? Nai mukoma, mufi aigara Komboni, but Komboni yacho manje yakangoganurwa nekarodhi, but kwete kuganurwa kukuti kure nakure, aiwa kangori karodhi kari pakati, then dzimwe dzimba. Handina hangu kukwanisa zvina kupinda musoro mangu kuti mufi aigara papi, ndingadai ndakwanisa kunge ndichibvunza. Talent, dzokorodzai nhamba mukoma. Muri kuida futi nhasi, hope munotumira 0773. Iyi nhamba yani? Kana iri yeWhatsApp, ndaenda kunga kuti yekokeshi kana nyaya yekuda mari. WhatsApp it's 0714903747. Tibate ipapo. Toto, ora inongoti Toto, unjani budi, mina nyapila utini mna wami. This is live, very live. Veronica, zviri sei? Blessed child, ndiye mwe mutsigiri weDrumas Media akasimba.
nyorai nhamba dzenyu Mukoma neShamba. Blessed akunoda kundishandisa mwana wamai. 0733684495. Veronica, hanzi Mukoma Andrew, you feature ng'anga a lot. Ko pashaya anoenda kunovabatsira here? Ndo vari kutotaura kuti taenda navo kuti vanovabatsira. Warren, Mukoma neShamba, bvunzai kuti ko nzvimbo vakaiwana sei kuti vagare ipapo? Haina mutauro here nzvimbo iyoyo? Yange ichigara murungu. Zviko, chimboendai kuAlaska, Chinoi, pana Angwa River, munombointerviewa kufa kwemwe mwana akafa achirumwa nekiti panonzi pamadzokere. Akarumwa nekitsi akatofira ipapo. Zvakaitika rini izvi? Nhai zviko. Faith Charewa, ko Mukoma Andrew, ndimi munoziva zvemaprofita nen'anga dzakaenda pakashaya dzakaenda here kunobatsira? Ndofunga manonoka kusvika. Tanga tatopfuura kare nhau iyoyo, hongu taenda navo nhasi. Opagezi, mumwe mutsigiri zvakaranda akutoziva uyo. Shumba maswera sei? Ndini Masivanda. Masivanda asi unogara uchindiwachisa. Witness Mlambo, sei Mukoma Andrew. Bolato. My God, ndatadza, ndaregedza, saka mamessages ayabva ati tatatata kutiza. Right, ndofunga ndaawana. Peshi King ndiye mwe mutsigiri weDrumas Media. We can donate money for Drumas and a few who are in need. Tinotenda Peshi. Zvinodependa nekuti uri kupi. Kana uri kuUK tokupa account yedu yekuUK ikoko. Saka munongotisira message pa 0714903747. Ipapo tokuudza kuti mungakwanise kutibatsira sei kuti munge muchitipawo mari. UK number, account number iripo. South Africa hatina, taimbori nayo zvakavharana. YemuZimbabwe hongu tinayo. Mashpilo, varipi vana sekuru vedu vaya vanozviti vanobatsira? Ngavabude varatidze kugona kwavo. Inini nhau iyoyo yevanobatsira hongu variko, asi panoda maresources apo. Dai pawanawo vanoti mari iyi endai munotora sekuru nhingi vauye vaite basa iri. Aiwa, maiona tichienda nayo mari sekuru ranzi yaimubatsirawo vazukuru venyu, taivakumbira zvavaikwanisa kuzvita mahara. But nyaya yekwavanogara nekuri kuitika zvinhu, hongu vanobatsira, but dzimwe nguva vanowanikwa vachikundikanawo zvakare. Zebron, tinotenda basa guru. I know the place. Kubva varungu vachiripo kwairoyanwa uko baba, panonzi paTorero Flowers. Ndinopaziva hongu icho chemaflowers chacho chatsva. Hatina kukwanisa kuzotora hedu picture yacho, but ava maashes. Tate Albino, mamessages enyu mazobvisa, ndofunga anga asingaite. Azure, thanks Mukoma neShamba nefeedback yekumatepa-tepa. Ndokugona basa. Mwari ngavati sesekedze tigoona nerimwe zuva. Chokwadi ichocho, kuonana kwakanaka chose, pamwe tingazonogocha COVID yapera iyi. Josiah, munozivana nen'anga dzine mukurumbira, makambodziudzawo here ana sekuru Kafera? Tinoziva muchiti vanobatsira. Why vasingabatsire? Ndofunga manonoka kusvika pane vatataura kuti taenda navo. Nigel, madzibaba magirazi vekuHighfields vanokwanisa. Ndinongovanzwa kunzi madzibaba magirazi. Ndichatovatsvagawo ndigoziva kuti magirazi acho ndechokwadi here kana kuti haasi. Natasha Yakubu, zviri sei? Mauswa acho azonyanya.
dzimba dzavamwe vanhu iwe siyana nazvo. Tate, can I have up number mukoma Andrew? You are too fast on number pin on comment. Alright, ndikakwanisa pandinooneka ndichedza kunyora number, but it's 0714903747 ndo number dzeDrumas Media idzodzo, 0714903747. Sorry, mukoma Neshamba, ndakaona video yenyu ya Prophet Chipikiri anozvita anodzura. If you play it in slow motion, unoona achikanda chinhu kubva left hand, pamwe pacho akachisvipa kubva mukanwa. Ndakamboudzwa izvozvo zvakare kunzi hameno dzaanotamba ndo matauro anoita vanhu. Ndikaplayerwa video yacho, hongu ndoda kukutaurirai chokwadi kuti panogona kunge paine zvavanoita maprofita iwaya zvatisingazivi, asi chokwadi ndechekuti ini ndine hama yangu yairwara, tikaendesa kwasekuru Chipikiri akandodzurwa zvinhu izvozvo zvatiri kuti ndo zvaiisirwa, but kutaura kunoku ari right. Saka handizozivo hangu. Ipapo ndingadai vanhu vasiri kubatsirika ndaigona kuti hameno zvatiri kuitirwa apa, but now kana vanhu vachibatsirikana, we are left with no option that to accept reality on the ground. Ngwenya kuya Sabeka Shua Inkos maibapatise watching from South Africa. Dai ndikichigona kuverenga Ndebele opapa hapo, but ndinozvinzwa hangu zvinenge zvamunenge muchireva. Hongu dai Mwari wabatsira. Tedious, yeah, I had the same experience in Buhera. Dzimba dzana tete vangu dzaingotsva zvisina tsarukano. Kana vari verudzi rumwe chete dzinogona kunge zviri zvikwambo, asi kana zvadaisowo manje zvakuratidza kuti hazvisi zvemunhu wani, ndezvearea. Zviko zvakaitika 2 years ago, I think so. Okay, we will try to make a follow up. Thanks so much. But kana video rinorapedza kuplaya, nyora kumacomments kuya pazvakaitikira pacho, so that ndokwanisa kuwana madirections tombozvibvunzwa kuti zvakafamba sei. Tatenda varipi vana madzibaba vaye hero basa ichokwadi. Rosemary, dai vanhu vematepatepa dai vabatsirikana mukoma Andrew, ndo munamato watinawo tese. Ray, thank you neprofessional journalism. Ndinotenda zvikuru nerutsigiro rwenyu. Pesh King, I have deposited more account yeku UK, your sister Stabile. Thank you so much, my sister. Bure Makomboro Deoma abvaisa namba dzedu dzeDrumas Media, vanga vachidzitsvaga. Tinotenda Sister Stabile sando dzenyu, aiwa ndinotenda chose. Sister Stabile, munokwanisa kuti kana muine account number padhuze, nekuti ndakambokupai, kana muine account number yedu yekuUK padhuze, ibvai mangovaisira vanhu vaione kuitira vari ikoko vakwanise kuitorawo zvakare. Christine maswera sei mukoma Andrew Neshamba, thank you neprogram yenyu. Kutama kubva papoint vachienda point A kuenda point B hazviiti here? Zvakatooma izvozvo, nekuti vanhu vatiri kutaura nezvavo havana mari resources kuti vadaro, plus kuendaka panzvimbo kunge wapapiwa. Kana pasina, ndosaka takachiti utungamiri dai wauya wabva wati aiwa imimi vanhu chibva apa muchinogara apa, dzimweni nguva zvaigona kubatsira. Tate, thanks for pinning our number. Memory Sivanda, mberi nebasa mukoma Andrew, munotigonera ko madii kubata rowai ng'anga ye40 years ari pasi pemvura, pamwe angatibatsira.
rohai ndakapedza asati akugona kubatsira, handisi kuzwa pari nhasi, tichaedza kuita follow up mangwana kana kuswera mangwana. Marshall, vanhu vari kuita zvakadaro ko vane tsitsi nevamwe here? Chokwadi iri dambudziko rinoda rubatano. Chokwadi panoda kubatana kuti vanhu vaite chinhu chimwe chete. Charity, yo Night Drumas Media fans, wakunozorora here mwana wamai? Neniwo ndakuti ndichizorora. Regedzai apa nhasi muimbi hapo ndinokwanisa kutoimba hangu inini. Good night my friends, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Tobatana veukama, regai tichizorora. Ndinotenda nenguva yamandipa, ndinotenda nekutandara kwataita tiri pamwe chete. Ndiri kureva kuti hanzi messages achabva mhanya ipapapa. Hanzi naKestin, ndiri kureva kuti vatame vachienda kune rimwe dunhu. Ndozvatati zviya panotoda utungamiri kuti vaudzwe kwekuenda. Witness watching from Mozambique. Which part of Mozambique? Kuri sei mwana wamai? Rukudzo, zvinoita zvakanaka mukoma, tinotenda chose. Nyasha abva andimbira good night my friends. Thanks mukoma neshamba, rambai makadaro munotivaraidza. Emish, thanks mwana wamai. Angie, good night my friend. Zviri sei murare zvakanaka. Mavis, mukoma Andrew makadi. Ndarwadzwa nechitiko ichi, chinorwadza ufunga hako. Kambo ikako kakapenga mukoma, zvichokwadi kanobata, so kanobata. Ndakangokumbira kana muchiri kurangarira, vazhinji vanoti kakaimbwa nani kambo aka. Kana muchiri kurangarira imwe vhidhiyo iyaya yakanzi ngatitizei mabasa iyaya, kwakabuda mudhara aiti imika imi mukwani, ndiyo akaimba good by my friends. Ndakangomuti tiitirewo kambo keDrumas Media, ndobva angogadzira padiki ipapo. But nekunakidza kwakari kuita vanhu, takutoita kuti akatsikise, tomubatsira kutsikisa since taane mastudios, tobva tamurwera vhidhiyo. I think tichawana kasonga kanaka very soon, mune mako kawana paYouTube. Toto iro zita rako shamari, ndichinjirewo ndikwanise kuriverenga. Bye Andrew, good night. Nigel, maita basa, ndinotenda chose. Zviri kuitika izvi shuwa, dai utungamiri wenzvimbo iyi wapindira. Priscilla Hongu, zviko good night. Sengilala ngizolivona kusasa sisadhibana handiti. Sharp Charity, musakanganwe kunamata musati marara guys. Hongu namatai, kunamata kunogona kusiyana. Vamwe vanotokanda bute pasi, vamwe vachi mwaya mvura mumba, vamwe vachiita muzita rababa nemwanakomana mweya musande. Hongu kwese kunamata, namatai musati marara. Charity, okay. Pesh King, Andrew neshamba account number, iyo ndo account yedu yeUK. Vari kuUK, kana muine mari yamunodawo kutibatsira nayo kuti tinge tichikwanisa kufamba tichiita basa, ndo account number yedu. Nemi chizororai mukoma neshamba, maswera pabasa, ndinotenda. Tazi, ndasvikawo makuenda. Goodbye my friends. Mabi angu ndokwako kakumai Central. Kestin, okay, gratefully enjoyable, good night. Ko imimi sei muri kunditi good night? Ndikuona nhamba dzenyu dzichingori tanga tiri pa 139 tapa 129, vanhu 10 chete ndo vaenda. Muri kundinyepera kuti makurara pamwe tichiri tese. Ndafunga kuti makomenzi achangopera then tobva tangoti good night. Kestin, okay, gratefully enjoyable evening. Bye mukoma Andrew. Neshamba, ndatenda hangu. Gift, ndasvikawo pano vakoma, maswera sei nekudzimura moto. Chandinoona papurazi paya yaveSodom neGomora. Thanks nebasa rekutizivisa zviri kuitika kumatepa-tepa from Harare. Ndatenda mukoma Givi.
Mona Lisa, good night Mkoma. God help us people in God help us and people in Matepa Tepa. That's a strong prayer. Good night Beauty. Ndatenda hangu murare zvakanaka, musarote madzikirira ngabve, musarote hope dzinotyisa. Rashid, night mukoma wedu. Andrew, Mwari akukomborereiwo nebasa remunobata. Ndatenda hangu, anzi hapabvike nyasha. Ndinoziva zvandichaita kuti mubve. Tobias, good night bra, thanks. Beauty, Kiki Chingwa, ndichauya nacho hanzvadzi yangu, good night. Murare zvakanaka. Jackie, good night. Muchengeti Mashiri, Mukoma neshamba maita basa. Mwari akutungamirei vedu mafanzi eDrumas Media. Ticharamba tichikupai izvozvi, tine mabhomba takakugadzirai, musaende kure, tinokupai zvinofadza. Vedu murare zvakanaka. Ndatenda hangu nenguva yamandipa. Goodbye my friends, tichazonana nerimwe zuva. Hama dzangu, ini ndakuenda kubasa kwangu, iwewe ndiwe mukaranga. Hai Mukoma neshamba, good work, thanks. Iwe yazuri mukaranga. Kikiki ndaseka kuti matitiri kukunyeperai, ini handirare ndiri pabasa. That's why ndiri kutamba ngoma yevamwe vanhu, vamwe vatorwa pungwe, takwaitisa pungwe. Thanks. Nyasha, me God, bye bye. Peshi, iwe Magi, iwe mukaranga, good night. Vedu bye bye. Muve neusiku unofadza, tonana. Mwari akuchengetei.